Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukomana Ashu, ndinokumbirawo kuti munge muchizondiposterawo nyaya yangu makavika uchitupa changu. Inini mukomana Ashu, nyaya yangu yakamira sekudai so. Baba vanguwo vari kurarama vari kumhiri kwemakungwa. Ndingangoti isusuwo takangokurirawo tiriko kumhiri kwemakungwa mushure mekunge nyika yedu yatanga kuoma, then vabereki vedu vakabva vazowana mikana yekuti vange vachiendawo kumhiri kwemakungwa, ndokubva tazoenda ikoko. Takakura tichingodzidzirawo ikoko, asi chakazoitika ndechekuti inini pandakazopinda mumarriage, murume wangu iye muSouth African, then zvekare ane British citizenship. Saka iye akabva azonditi ndokuda kuti tinge tichidzoka kumba kuitira kuti tikwanise kuitawo tuma investments kumba, even though murume wangu vabereki vake vose vanobvawo kuZim, but vakangouya muSouth Africa vakabva vazowana macitizenship emuSouth Africa. From there on vakabva vazouya kuUK uko kwatakazongozivana from a very young age. Saka currently takazodzoka kunoko kuSouth Africa, ndiko kwatiri tine tuma businesses twedu tushoma. Saka takazoti tasiya baba vedu mushure mekunge amai vashaika kuUK ikoko mukoma. Zvakazoitika with time, baba vakabva vazotsvaka partner, vakatanga vatsvaka partner ainge ari munhu ainge ari mukuru, ndokubva vazodanana. Then mukadzi uya akazosvika pakufa, who was our stepmom. Tainge titomborina kana dambudziko navo stepmom vedu ava, because she was a pensioner as well as our father. Saka everything was okay, asi dambudziko rakangoitika nderekuti then our stepmom vakabva vazongoshaika and our dad vakabva vazongosara zvekare vari lonely. Saka zvadaro then baba vakabva vazoti ivo vainge vava kuda kungogara zvavo vari voga, vainge vava kusada kuita involved in relationships. Asi nekufamba kwenguva mukoma, baba ndopa vakabva vazondiudza kuti ivo vainge vasangana nemukadzi uyo wavainge vachida kuroora. This was in the beginning of this year, ndopa vakabva vazondiudza zvinhu izvi. Ndakabva ndati it is fine, you can show me her pictures. Saka vakati vachinonditumidzira mapictures, ndingangoti inini nemukadzi kana kuti musikana wacho uyo wavari kuda kuroora takangosiyana ne2 years. She is 2 years younger than me. Apa inini mukoma ndine 30 years, musikana wacho uyu wavari kuda kuroora iye ane 28 years. Munhu zvake ane mwana wake 1, akambopinda zvake mumarriage ndokubva azobuda. The reason why I can't accept uyu musikana uyu ari kunzi nababa vangu ndiye wacho wandiri kuda kuroora, it is because she is way younger than my father. Right now baba vangu ivo vane 68 years. Saka I feel as if musikana uyu she is just a gold digger, munhu ari kuda kungoshandisa baba vangu kuitira kuti vakwanise kumutora vachimubvisa ikoko kuZim kwaari vachimuendesa kuUK. And I know for a fact mukoma nezvimwewo zvandakamboona kuti once these gold diggers kana ukangogara wamuendesa overseas, that is when you will be able to see true colors. Once wakwanisa kumuwanisa mapepa, there is nothing that you will be able to do. Iye anenge ava kuita madiro, because how come kuti munhu ane 28 years anoita zvivindi zvekudanana nemunhu wekuti who is older than her own father. Mukoma, inini confession yangu yandiinayo ndiye kuti uyu musikana uyu I do not care, kunyangwe zvikanzi anoda baba vangu kusvika pakudya kana dhodho ravo chairo, inini I do not want her to get married to my father just because she is way younger than my own father. Inini mukoma, zvandiri kutofunga ndezvekutoti relationship yavo kana ikanzi yava kuda kuita serious, inini musikana uyu I will try as much as I can kuti nditsvake n'anga inonyatsogona chaiko musikana uyu ndikuda kuti agadzirwe zvekuti ange achizorambana nababa vangu. Kana akaramba achingodanana nababa vangu anofanira kuti ange achirohwa kunyangwe nemheni chaiyo, kana kungomuka akafa arohwa nezvikwambo, because I do not want to see her becoming my stepmom. Like for real, how am I going to respect stepmom vekuti vanenge vari vadiki kwandiri
ne2 years. I do not care about her love because baba vangu ndo zvavakandibvunza kuti don't you care about her love, don't you care about her suffering, because ivo vakati hanzi munhu anyanyisa kutambudzika ariko kuzimu, and she has proved to him kuti kunyange zvake achitambudzika, kunyange zvavo ivo vasingamutumidziri mari at all the times, but she has sticked to my father through thick and thin. How can someone not stick by you kana achiziva kuti at the end of the day game racho achazongori winner? Come on, the goal for her ndeye kuti ange achizoenda ku-UK. I don't care about her love. Inini my confession ndiyo yomukoma yekuti uyu musikana uyu kana akaramba achidanana nababa vangu anofanira kuti ange achizopinda muvhu. Hatidi vanhu vekuti vanozongouya kuzongokohwa pavasina kurima just for the sake of their age, nekuda kwekuti hey ndiri mwana mudiki, hey ndiri mwana mudiki, I can get any man that I want. Aiwa, uyu akaramba achidanana nababa vangu zveshuwa ndikuda kuzomugadzirisa zvekuti anotofa chete kana kuti anokwanisa kuzongosangana nehumwe urwere wekuti baba vangu vanozosvika pakumusema. Each and every day I place a curse on her as I will be praying. Ndinotonamata ndichitoti Mwari, hure iro riri kudanana nababa vangu dai manyatsorirova neshamu, shamu yamunotanga manyika mumunyu then mobva mazomurova nayo shamu iyoyo, so that haazorambe achidanana nababa vangu. I don't care about her suffering. Vabereki vake vakadi kumugadzirira upenyu, not kuti ozouya achiudza baba vangu about her suffering in Zim. Zvinei navo baba vangu izvozvo. Hatidi munhu wekuti mune ramangwana kana baba vedu vazoshayika kana tava kuzoda kuona kuti baba vedu nhaka yavo yavakasiya ichange ichizofambiswa sei, then wobva wazoona umwe munhu achiuya nekamarriage certificate. Because at my father's age, do you think kuti baba vangu vangazoda kuzotanga futi kuti vange vachizonzi vava nemwana at his age? Kana mwana wacho iye wavanenge vazonzi vazvara vanokwanisa here kuzoita take care of him? To the people who are living overseas, life is very expensive. Saka kana baba vangu nezera ravo vakazosvika pakuzonzi vaita mwana at his age, who is going to take care of mwana iye kuzosvika achizosvika college until he or she will be able to work and provide for themselves? Saka inini hangu mukoma ndo confession yangu iyoyo. I know kuti a lot of people will criticize me, but if you were in my shoes you would understand. Apa hatisi kutaura nezvechimwe chisekuru chigere zvacho kumaruzeva. Here I am talking about my father, a man who used to be a professional, a man who has a retirement plan, a guaranteed one, a man who has properties. Saka I do not want my father to lose those things that he worked hard for over this gold digger. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ndati ndichiverenga ndanga ndichisefawo mashoko because vahanzvadzi vedu vanga vakatsamwa chaiko, vanga vachirakidza kuti vakatsamwa about this relationship. Saka vati pano I have come here on your platform so that I can vent out my anger. Zvekare zvose zvandataura I mean it, each and every word I mean it. Kunyange zvikanzi ndasungwa, I am ready to get arrested because I know what I am fighting for. Ndiri kurwira upfuma ya baba vangu. Do you think kuti is she right or is she wrong? Please tell us what you think in the comment section. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenye mukoma nashi. Please post for me makavigawo chitupa changu. Inini mukoma ndikuda kureururawo chipfambi icho chandakamboitirawo murume wangu. Saka inini nemurume wangu uyu takangosanganawo muno mujoni. Saka takati tasangana muno mujoni, then iye akabva azondirambidza kushanda. Akasangana neni ndichingoshandawo muma India imomo mumashop mema Somalia.
saka ndichishandamo iye aimbopota achiuya kuzotenga zvinhu zvaanenge achida. Ndopaakabva azokumbira nhamba dzangu, then akabva azongondihijeka mushure mekunge ndaenda kunomushanyira. Akabva ati iwewe akusisina kwauchadzokera. Ndipo pandakabva ndazova mudzimai wake, ende akabva azongondimitisa nekukasika. Akati andimitisa kudaro kuti ndinge ndichidzokera kubasa, akabva aramba. Akabva ati inini handina mukadzi anoshanda, handidi mukadzi anoshanda. Akabva angondirambidza kuenda kubasa. Iye ainge achishanda pane rimwe prazi, saka achishanda kuprazi ikoko mukoma muarea imomo matinogara. Then pane vamwe baba vakabva vazotenga motikari yavo. Baba ava vainge vachiita zvekuvaka, saka baba ava vainge vasingagoni kudhiraivha motikari. Ameno kuti murume wangu reasoning yake at that time yainge yambonyatsokuita sei, because iye akabva azosiya basa. Because zvakatanga kuitika ndezvekuti aiti kana abva kubasa aibva azodzidzisa baba ava kudhiraivha motikari yavo iyoyo. That was fine by me, kunyange zvake aizodzoka mumba late, but aidzokawo akabata something. Sometimes aidzokawo akabata 100 rand kana 50 rand yaanenge apiwa nababa ava vaainge achidzidzisa. Saka iye akabva azoti kwandiri, look baby, kana ndikatotanga kutoita basa iri rekuti ndinenge ndichidzidzisa vanhu kudhiraivha, aiwa tokwanisa kutoita mari yakawandisisa. At that time mukoma murume ainge achiwana ma80 rand. Saka aiti kana akadzoka ne150 kana 120 aibva ati tarira uone kuti mari iyi yandadzoka nayo imari yakatowandisisa than mari yandinoshandira pazuva, plus kubasa uku akusi kuti ndiri permanent, ndinongoshandawo pano nepapo. But ndakambozama kutaura naye kuti izvi zvauri kuda kuita wadiwa ngozviita pamaweekend seside hustle, then kubasa uchingoenda everyday. Tarira uone kuti apa inini ndakazvitakura, apa iwewe uri kuti uruda kusiya basa, then kana iwewe ukazotadza kuwana mari chii chinobva chazoitika. But iye akabva aita nharo. I think kuti mafuta emotikari iyoyo yainge isiri yake ainge atomupinda muropa. So mukoma zvakazoitika ndezvekuti murume akabva atoramwa basa each and every day. Aimuka makuseni nguva dzekuti vamwe vanenge vachienda kubasa, iye aibva aenda obva anotora motikari yemudhara uya obva atanga kuisuka-suka. Voswera zvavo vachitenderera, kana kuri kunzi mudhara uya kune kure kwaanenge achida kuenda kunovaka, iye aibva aenda obva anomusiya. Muswero wese wezuva mukoma anenge achingopaireta. At the end of the day, kana ukazomubvunza kuti saka wadzoka nei, pane zvamakwanisa kuwana here, murume anenge achingokupa my excuse achingoti tichiri pamarketing process handisati ndakwanisa kuwana vanhu vanoda kuita zvedriving. Jiki murume akabva azoti kompyuta yangu iyi ndava kuda kutoita studio kuitira kuti kana kudriving school uku kusina kana zvinenge zvichibuda, then vanhu vanenge vachiuya vachizorekodha music dzavo. Asi zvose izvozvo mukoma zvainge zvisina kana mari yazvainge zvichimbopinza. Ndakabva ndaona kuti panapa kana ndikaramba ndakangomira nababa ava ndinokwanisa kuzotanga kupinda bhizi kutofa nenzara. Saka ndichiri kushanda kumasomalia uko painge painewo varume vainge vakawanda avo vandainge ndichingodananawo navo zvepamafoni. Ndo vandakabva ndazotanga kudanana nawo out of desperate, kutoti mumba chaimo kana hupfu tainge tava kutosvika pakutoshaya hupfu, apa inini ndakazvitakura. Saka zvandainge ndava kungoita mukoma ndezvekuti vaivaya vanhu vandakambodanana navo pandainge ndichiri kushanda kushop kuya kwandainge ndichishanda, ndaiti kana munhu akandiudza kuti uya chimbouya ndikuone, even though une nhumbu kudaro, chingouya ndikuone, murume ndaibva ndamunyepera kuti ndiri kuenda kuscale kuchipatara, then ndobva ndanoswera zvangu ndiri kumba kwechikomba. At least chikomba chaikwanisa kuzondipawo zvimari. Ndaiti kana ndapiwa zvimari nechikomba ndobva ndapfuura ndichitenga hupfu, zvisevo nezvimwe zvinhu zvakasiyana-siyana. Ende murume wangu ainge asingatombondibvunzi kuti saka mari yacho waiwana kupi. Mukoma ndakahurira murume wangu apa ndine pamuviri kusvika ndichinozvara. Ndainge ndichingoita izvozvo zvechihure. Ndakazoti ndazvara, then murume ndopa akabva azoita sekunge ainge apembenuka, akabva ati izvi zvandiri kuita mudzimai wangu hazvina kana kwazvinotisvitsa. Ndopa akabva azotsvaka basa. Akati atsvaka basa ndokubva azoriwana. Nanhasi kukambani ikoko ndokwaachiri kushanda. Asi mukoma murume ndakatombomuhurira, ndakamuhurira kudzamara kuzosvika ndichizonozvara. Ndingangoti
a few days before ndisati ndazvara ndainge ndatomboenda zvangu ndikatombonoona chimwe chikomba changu ichi ndakatonochiona throughout the night because ndakamuudza kuti ndainge ndida kuenda kunoona imwe shamwari yangu yainge ichigara kune rimwe location. Saka kwainge kuine vamwe madzibaba vainge vakati vainge vachida kundipa muteuro wekuti unokwanisa kuzoshanda semasuo. Saka ndakazoti ndaenda kuya ndakati ndapiwa munamato uya ndokubva ndazonousiya kumba kweshamwari yangu. Inini ndikabva ndazopfuurira ndikabva ndazoenda kusleep over ndikanorara kumba kwechikomba because ndainge ndichiitira kuti at least kana ndikazorwadziwa nemimba ndinge ndichizovawo nekamari pasaidi. Iye akabva azondipa mari nekuti ndainge ndarara naye usiku hwose. Iwo ndo confession yangu. Zvose izvi mukoma handina kuzviita nekuda kwekuti ndainge ndiri hure, asi ndakazviita because of desperate. Ndainge ndiri in a desperate situation yekuti ndega ndaiti ndakagara ndaitanga kuzvibvunza mibvunzo yakawandisisa, and the only solution that was there at that time for me was kuti ndinge ndichingotanga kudanana zvekare nevarume avo vandainge ndakambodanana navo in the past. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu anzi ndakahura kusvika mazuva angu ekuti ndinge ndichienda kulabor akwana ndainge ndichingohura. Please tell me what you think in the comment section. Zvakangoma hazvo vedu we.